Makadi baba, makadi. Ini ndinofara chaizvo. Ndangoti nditende zvakare kuramba ndichingotenda. Ndakange ndisingaoni. Maziso anga asingachabva pamakangondipa muteuro wenyu baba Magirazi. Aiwa, ndakabva ndasvunura nyangwe nanhasi ndinogara uzvibvunza kuti ndine here zvii zvakanga zvakuda kumboitika pandiri, asi ndinoda kutenda baba Magirazi, ndinoda kutenda nerubatsiro rwamakandiitira. Makandibatsira zvikuru, ndinongonzwa kufara zviri mumwoyo mangu nanhasi. Aiwa, zvese ndakutozviitira pane zvakanga zvaikuitika. Ndakanga ndisingachagoni kana kushanda, ndakanga ndisingachagoni kana kuenda kubasa, ndakanga ndisingachagoni kana kuona zviri padhuze neni chaizvo. Asi iko zvino aiwa, ndiri kungonzwa kufara kani, ndiri kunzwa kufara zvisingamboiti. Ndinotenda nerubatsiro rwamakandipa rukuru baba Magirazi, chikara chavaroi. Aiwa, tinenge tichingoteverera tichingoona vose vane matambudziko, vose vakaremerwa, vose tinoti aiwa, baba Magirazi variko, chikara chavaroi. Hakuna chavasingagoni, zvese vanoita, zvese zvaunofungidzira kuti azviitike kwavari zvinoita. Ndatenda hangu. Ndakaya pano ndine dambudziko rekudonha nyama. Ndakagara pacho nekuti ndakatogara. Ndakagara pacho nekuti ndakagarapo. Pasa pakadonha mwana. Pasara pakadonha nyama. Asi izvezvi handichadonha. Kasi izvozvo handichadonha. Ndaiva ndisina ganda. Ndaiva ndisina ganda. Asi izvezvi ndanaro. Kasi zvino ndave naro. Aiwa, ndinotenda. Kana anozviramba here kuti mwana wanga asina ganda. Aidonha nyama. Mwiri wese. Ndakauya pano ini zvinhu zvakandiomera. Asi ndakati ndichisvika pano Ishe vakati ndida kuti ugare pano, ndida kuti basa rako uriwane uri pano. Saka ndodawo kutendawo Tenzi Michael, iye zvino ndiri kuenda kubasa. Ndakaenda kuna Ishe ndikati Ishe ndiri kuzama kuunganidzawo mari yekunorora kwaNatezvara. Ishe vakati alright mwanangu, ndichaona kuti ndoita sei. Saka ini zvagara zvingondinetsa kuti ko Ishe zvavari kuti ndichaona kuti ndoita sei, zvinhu zvacho zvichazofambawo sei. Asi ndakangoti ndichibva kutaurawo naIshe, ndichisvikawo kumba ndakabva ndasvikira nawo nemari yacho yekunobvisa kwaNatezvara yako. Saka ndoda kungotendawo Ishe nezvavari kuita.